Taura tizotia. Murume ndakabereka naye vana 5. Ndakanditiza bandisi. Ndarera vana 15 years ndindenga. Ndaremerwa nezvinhu. Ababa nditi uyakumba nevana. Taurisai. Ndanogara kumba nevana. Uyatiza vana. Ndagara 15 years baba kwatanga kuendesa vana kuchikoro. Uyasingamboona kana vana. Ndobva ndazotanga kushanda unoita zvandaita uye ndatanga kuzobatsirana baba vangu kudzidzisa vana. Ndazonzwa kuti aita mari ndatuma vana kuti ende munopuwa mari yechikoro nababa venyu zvakanzi handimabe mayusa handite izvozvo. Vana bvavadzoka svikana mama ndozvataudzwa nababa ndikati achiregera kuita sei kuenda svikana nababa vangu siyana naye. Baba vangu padzidzisa kureba kudzidzisa vana dzidzisa vana. Baba vangu vakundika vakuru naamai zvese vakuru. Vatanga kudzidzisa vana vangu ndega ino dzidzisa vana. Nhasi vana vakura vasikana vese 1 akaroorwa. Mmocho bhazororwa uchi3 bharorwa. Uyo uchi3 baita mwana bashari ese nemwana wake vese vari 2. Ndamuudza vanhu mwana ashaya. Uyo akatanga kubudisa muromo wekuti muroyi ndowadya mwana. Vana ndaichengeta pavaitogara pacho ndindakatatsvagira kuti vagare pache papo. Enda uchechi. Chechi. Joan Maso Mishana. Ngombira munhu wamwari. Musi wakafa mwana wakaenda kunoviga mwana here. Ndokwandokunda nyaya yacho iyoyo. Ndati pinda mubvunzo wakaenda kuviga mwana here. Wakanoviga mwana. Ndakanoviga mwana. Ukataura nomukwasha. Mukwasha ndakataura naye. Ukataura naye kuti mukwasha akafona. Mushure mekunge vakwasha vaenda kunosiya nhumbi kumba kwamai avo. Tabva kuviga mwana rikati bati nhumbi todzira sei? Kanzi nhumbi tozodzigova panyaradzo. Vakwasha ndivakatakura nhumbi vanosiya kuba kwamai avo. Mukwasha ndivamwana womwana musikana inini haana kana sei akambobvisa ndobva andifonera inini. Zvikanzi baba vakwasha vaya vakasiya nhumbi kunoko. Ndo pandakamuti hausi mukwasha wangu iwewe. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +276 8682 2173 to open your account now. Taura tizotia. Murume ndakabereka naye vana 5. Ndakanditiza bandisi. Ndarera vana 15 years ndindenga. Ndaremerwa nezvinhu. Ababa nditi uyakumba nevana. Taurisai. Ndanogara kumba nevana. Uyatiza vana. Ndagara 15 years baba kwatanga kuendesa vana kuchikoro. Uyasingamboona kana vana. Ndobva ndazotanga kushanda unoita zvandaita uye ndatanga kuzobatsirana baba vangu kudzidzisa vana. Ndazonzwa kuti aita mari ndatuma vana kuti ende munopuwa mari yechikoro nababa venyu zvakanzi handimabe mayusa handite izvozvo. Vana bvavadzoka svikana mama ndozvataudzwa nababa ndikati achiregera kuita sei kuenda svikana baba vangu siyana naye. Baba vangu padzidzisa kureba kudzidzisa vana dzidzisa vana. Baba vangu vakundika vakuru naamai zvese vakuru. Vatanga kudzidzisa vana vangu ndega ino dzidzisa vana. Nhasi vana vakura vasikana vese 1 akaroorwa. Mmocho bhazororwa uchi3 bharorwa. Uyo uchi3 baita mwana bashari ese nemwana wake vese vari 2. Ndamuudza vanhu mwana ashaya. Uyo akatanga kubudisa muromo wekuti muroyi ndowadya mwana. Vandati hazvina kuipa. Baba vangu akaramwa kuya kurufu. Iye aitiza aituma vanhu andakufesana naye feya kuti ave tifesana anga asingabvuma aitiza. Bhozi yababa wacho wakaenda ndikafesana naye bataviga mwana.
ndaviga mwana uyo akafona kumukuwasha zvakanzi handisatezvara vako ambuya vako vakahura vana zvakanzi nomwana wangu mukuru baba mukuti takahuriwa nhasi zvakanzi enda kwamambo kwanofungidzira kana kuporisa handityo makahuriwa muri vana vehure hama yako futi ndovadya mwana baba vakagarapo vachifona kumwana mukuwasha zvese ndonya ndikakwirira dare yakandibata pamusoro dare vana ndaichengeta pavaitogara pacho ndini ndakatovatsvagira kuti vagare pache papo vana vaiuya vachitora chikafu kumba kwangu inini pamwe pacho kana vakauya vakaona ndisiko vakadzokera kuna mai vasvika vachinotaura zvisiri ndizvo zvandisina kutaura ivo ndibvunza kuti inini patoya vana ndanga ndisiko kosei vana vachiti inini ndine zvandavaudza ivo vasvika ndisiko kumba kwacho vana vangu ndaitochengetawo vana vachitova vega ndovatira kuzotora chikafu vana kumba kwangu inini havana pangata unoenda kuchechi chechi Joan Masol mishana havana pavagamboona kuti vaichengeta vana vega nokuti pavaitogara pacho ndini ndakatovatsvagira pokuti vagare ipapo nevana vacho vana vacho vachitoya kumba vachitotora chikafu kutosvika izvi December vaina chaiko vana ini vaitouya kumba kumbomira munhu wamwari musi wakafa mwana wakaenda kunoviga mwana here ndokwandokuita nyaya yacho iyoyo ndati ndingamubvunza wakaenda kuviga mwana here wakanoviga mwana ndakanoviga mwana ukataura nomukwasha mukwasha ndakataura naye ukataura naye kuti mukwasha akafona mushure mekunge vakwasha vaenda kunosiya nhumbi kumba kwamai avo tabva kuiga mwana bati nhumbi todzira sei kanzi nhumbi tozodzigova panyaradzo vakwasha ndobva vatakura nhumbi ndovanosiya kuba kwamai avo mukwasha ndova mwana womwana musikana inini haana kana sei akambobvisa ndobva andifonera inini zvikanzi baba vakwasha vaya vakasiya nhumbi kunoko ndo pandakamuti hausi mukwasha wangu iwewe iwe hausi mukwasha wangu nyaya yako isi yakutora yakanaka asi pai unoziva kuti matauriro awo aita uchichinja namadzi uchitaura kuno mukadzi unonzwa zvitaura mukuwasha paukafonerera naye ukataura kuti hausi mukuwasha wani wangu ndobva wataura kuti akafona achiti baba akafona achiti baba chii hanzi baba hanzi vakwasha vaya vakazosiya nhumbi kuno iyi ndiani wako mudzimai wangu awaifu matauriro awo aita chete kutaura kuti amai avo zvakanzi kuti hapana rudo hapana kwati kutaura kuti takatapa zvese ava vatakasiyana navo makasiyana but vanabereka mese ufana kuva parespect munowana vangani mese mwana 5 ndewako here ndewangu urikugutsikana ndevako iyo pandambudziko nawo ndepapi akataura mashoko kuti vana havasi vangu nhasi anzi ndiri pay 400 kuti ndigove nhumbi dzemwana afa vakatambira mari baba wa 400 kuti paradze zvese ndobva tora 400 yebva waja navo nyaya dzasati aita mari wakapuwa 400 mari yakabvisiwa changamire pane zvavataura zvandati ndijekese kusvika ndizoti inini vana inda kuna baba venyu zvine zvitori nezvikonzero pavananga handingagoni kuti vana havasiri vangu pasina zvikonzero paito nezvikonzero zvandizotaura mashoko ese iwayo mwana wokutanga yaiye akaroorwa akamitisiwa akaenda kumurume akaita mwana havana kana wani chavakandiudza mwana wake yeye akarikura ndobva ashaya handina kana wani chandakaudzwa zvikapfuura anomutevera futi zvachona ndobva amirisa futizve ndobva aita futi ukatadza here kuti kana zvakadaro waitadzirwa sezvo ukatadza here kutsvaga kana mukuru aikubatsira kuti ndinzwirewo zvikiitika pavana vangu kuti unoona kuti paino kudya nepekuti nhasi auya kudare mabiya unotauna kuti zviri romo dai zvako zvaukaita zvanga zviri romo dai ukauya kuti kudare kudare inini kuti yakwatsa dareka varigona kuti ini ndakafanira kutanga kuti yakuno kudare kwachona asi kuti zvinhuwo zvanga zvanimira zvakanaka kuti andijekesere panhau yevana nokuti vana vachinaka asi kwasa kutaura navo inini vana pakashaya uyu hapana kana wana kakazobata kana maoko acho kana achitaura nombonyarara kana achitaura nombonyarara vana vari kupezvo kuvamwe wacho unogara kuti ndokwamabva
Mumbai korere pamarket. Kana chiti Mumbai korere pamarket, pamakaita divorce murume nomukadzi ndimakauraya vanhu. Vana vakagara padhuze naamai vanogara padhuze nababa. Saka baba vanenge vasiri chiro vanenge vaida kungodya pfuma chete. Wozi dai kuri kuti mamugere mamwe chete pawakapiwa 400. Dai wakati madzimai pa 400 ukawapa $100. Kana kuti ukawapa $200 bata inopa handete kugomba chadzo mwana wetu chitaura kuti mukwasha ngatsvage pfuma yedu nenguva kufa kunouya. Bari nyere ndi muri kuwadzana kuti makarambana zvisirizvo mamudzivisa vana vasina mhosva. Ende nyaya yekutaurana kuti kwaita madna test iwo vanokuvhuma zvakuti ndevakukana hapana nyaya kuda kungokushedzai vana kuti vari panze vauya Magna Plug. Chigweni. No, tinovarabusa endai panze. Naiti vakura endai panze. Sei ndaramba kuti vana vagara. Zvatinotaura zvinoita kuti vasazozvitovhera padhuze nababa vavo kana naamai vavo. Saka tinofanira kuzvitarisa zvese izvi. Ingwe ndikuzivira kupiwa. Hambo yako. Zvakataura murume wako zvaaita vari kugumuka zvakana basa. Nyaya yakakosha pauri pekuti pa $400 yakawana iwe unofanira kuwana $200 yako. Ruzvinzwa nyara dzemwana muinoita uri kuwa chini mukwasha kuti nyara dzeitwa. Ndiri kubvunza iwe pane zvakataura anondipa $400 nyara dzeitwa ito kuti 4 plus 4 vaita 8 paipai. Mukadzi unozombowa mari. Ndiwe baba? Mukadzi ndozopa $100. Iwe uja 7. Iwe uja 7. Aiwa. Anditi pane kutanga anditi ndikupa $200. Anditi kutanga ndikupa $200. Iye chipiri. Chipiri ndopa $100. Alright, you can only pay $200. Chipiri unomba 150 wapinzwa. Right. Uchina kutaura kuti ero. Nditaura kuti mwana vakada kubvisira pfuma kuti kumai. Pane mwana wenamba 2 adabvisira pfuma. Kabati kwasha yatona. Kumba kwake ndoku. Ana musha wake anomusha pa madziyo ane mukadzi vakadzikidza kana munhu. Ane imba yari kutoroja. Ndobva ati yaikumai vakwasha voenda kumai. Ndobva vanzi ndipe $100. Mbonano ndinotsvakirai kuno patora mari yebva vaji. Zvikatosangana kumba kwambo mangwani. Kuti vachiuya vana vakufona da vavari zvinzwa ndipo munoenda kunorodza vana kana vachirodza pfuma kana asina kupedza kura wati kana akachenjera pfuma ari pakurira toma anogara mumangwe ndiwo wakamuda sei achigara mumangwe. Right, next nyaya iripo ndekuti pane vana vangani ukabereka vana 5 ukapuwa pfuma yakanoona zvai mukuru biyamo asati kumboona anokuwana basi that and it won't judgment mume 5 Ini necho Baba kunonza taura kuti amai zvinhu zvakazviseka anga zviro zviseka zvakazviseka hapana kana ndara zvinhu zvishobada panozva mina teerera unzo ini ndiri mutongi panozvataura mukadzi wako panozvatatedzera pindura iwe hapana asi pana pindura mubvunzo panozvatatedzera here takudzai zvinoreva mutemo tazviona sitatedza zvinoreva mutemo tatenda kufuma ukamupe chimabi yako wokagara wakuombengana munhu womwazi no kana dzikange dzako kana dzokuita sei right aneitwa mombe 4 chendo dzakapisa kana vana vangani 5 right pakasara mombe 1 ande youmani yomasungiro ukazvisera saka youmai yakasara needanga dziri 2
Akakupa ere mari mchana. Ugaro matana. Sambo yako. Sambo anokupa 1000. Asa akupi nasi. Ino kapesa ukupata. Nasa anokupa 10 dollars yokufumudza pachigaro kutungana na ateza. Aiwa bachachira ndatochaja ndapedza. Ndapedza. Isa 10 dollars. Iwewe mwana akarwara kunoudza murume wako paita dambudziko unofamba wasvika. Ndozvatukuudza ubva ndasikana vese ari kuda kudai. Tipe mari yacho. Right. Wandisa nyaya yako zvakaita. Vana ndeve kokotana chete kwa mari yako mumama. Nekiwo mutagoma chana kutumira kukonza. Vana ndiye ikanyara. Next. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +27686822173 to open your account now.